I never mind done dog, you know. I never mind done dog. Ndobva ndatonzi ibvai pano. Remove yourself and your husband at my house. Ndobva ndadzingwa ini. Handiti? Ndadzingwa baba, indaona zvakaitwa mubhedha wangu. Takabudisa mubhedha nezuro nemasofa. Kudyiwa nemakonzo, kudyiwa, kurohwa nemakonzo. Hamuna monzo here nezveCosirus Holdings? Ndaigoiwira ku. Iri mu haasi. Yetongwa paredhiyo. Mungatadza kunzwa Cosirus iri muno mutauni muKadoma? Kosiruzi. Ega muno muKadoma mutauni. Utaura kuti Kosiruzi Holding iri kupinda papi apa? Sekuru. Panyaya dzangu ini dzokuti nditakure zvinhu kubva Chinzwa kumba. imimi. Mataura Ndiende soku. Ndizvo zvakachongwa. Right, Cosirus Holdings, rega ndikutsanangurire. Ine mapandiko akati wandei. Inoti mining, yoti furniture, yoti transport, yoti zvedzimba chaidzo chaidzo. Kurendesa dzimba. Inorendesa macomplex. Alright. Cosirus Holdings. Iri muno mutauni muKadoma. Ine transport yokwanisa kunditakura zvinhu zvangu from point A to another point. Point B. Cosirus Holdings. Handi munoona imba yangu yesino? Cosirus ndiyo yakasupplya zvese kubva kumatombo, pit sand, river sand. Vanosupply mota dzavo dzinenge dziripo. Uri kuti mota yasenga kwari yaukaisa pagedha pa ndeye? NdeCosirus. Cosirus Holdings inoita zvese izvozvo. Asi iri specialized kumining. Ino Special, you are specialist kum Yes. specialized to mining. Yes. Kana imimi mune mining yenyu ine masamples akanaka, vanokupai mishina. Kurati vanondisponsor. Vanokusponsor imimi. Kusvika process yenyu yese yapera. That's good. Vachikubatsirai. Mama mi. Mahama mimi. Iwe muda kutamba muchienda kupi? Andisati kana imba yacho. Ndinomboti titomboti kana kuti ndikambonowana kuma new stands. Aiwa sekuru. KuCosirus dzimba dzinowanika dzakanaka, dzine zvese zvakapera, kwete kuti imwe kona yakaita sei, dzakanaka. Kosiruzi Holdings. Holdings. Right, yokutaurirai futi midziyo yenyu yamunenge From munayo. point kwandabva kuenda kwandiri kuenda. Zvese zvinoitwa neCosirus Holdings, mubhedha, mawardrobe, masofa, iva masofa neCosirus. Hayo. Zvese matebwa iCosirus Holdings. Iyo ino imba iyi ndiyo yakasupplya zvese izvi kusvika zvapera. Aiwa, ndita help. Ndandondita never done dog man. I never done dog. Ndikachongo tikachongo washaya pokugara. Washaya transport. Iyezvo kumaini kwakamira. Yawo, wandibatsira. Saka Kosiruzi Holdings ndio kushanda zvine ungwaru. Zvine ungwaru. Ya, vanoshanda zvine ungwaru. Zvakachengetedzeka. Ha, Kosiruzi Holdings vanoshanda zvine ungwaru. Mukadoma ngoti ndoda Kosiruzi Holdings. Ah, Vanhu vese vanotongoti